Nyaya ndeyekutora munda wangu uya nenguo dzako nechitupa nemari yedare. Taura tinzwe Zenzo. Musoleda ndetwa Zenzo mazuva takauya ndikaona munda patoro pakugara mai Mukuchu ndobva ndovabvunza kuti munda medu kana mai Mukuchu munda ndakapiwa nemunhu akandipa ndikati enda mundotaura nemutaura kuti munda ndewangu ndobva kuti mundotaura tagara mazuva ndadzokazve ndikava ndavataura makandotaurira nhero kati tikutaura ndakamuona ndobva tora nguva ndikati musi unondoona pauda kuiswa waya ndobva ndakaenda kuna Sabhuku. Sabhuku nyaya ndakamboya nayo nyaya yemunda wedu Sabhuku Chiunya Chiova. Taenda kuna Sabhuku Chiunya akati handikati kuyananisei ndobva wanyora Samuel daidza mai Mukuchu ndakagara stondo rapera pamberi risatati havana kuya kudare yacho ndopakazobva sarudzo kuti chiendesai nyaya kumberi kutitaura nekesi patutaura kuti uyaitaura navasikuru. Iwe urudi ndakauya ndozva kuti wakauya kudare wati ndakauya ndikaona munda pane munhu wakauya uchibvepi? Wanda ndiri kusenzera kumiri kwemakore mangani? Ndakasenda 2013. 2013 asi ndakazodzoka pamushando. Wadzoka gore nei? Ndakadzoka 2020 kusvika 2020. Saka 2020 kusvika nhasi mungori uyu 2020 taingoneti tichitaurira nayo tichitaurira nemunhu weimubvise pamuda kugara ndepepo saka taitaura ndichiti pavillage level saka vairamba kuti vaingoramba kwangonya ndiri kutaura naye iwe wakaenda kuSouth Africa 2013? ndakabarwa munyika yamuingatorora 2013 wakazvarwa gore ripi? 1976. 76. 2013 pane makore mangani? Vanosaprekta to pane makore mangani? 2018 kubvira 1976. 37 years. 37. Ambane 37 years. Saka urudi auto wakangwa nemunda weyo. Patakasiwa nevabereki. Patakasiwa nevabereki. Pamushava ndakakurira ndakasiwa nevabereki. Zvichireva kuti iwewe pawaenda kuSouth Africa wakanga usingaparimi? Tikapedzisa parima 2019 pampakarima nyingi. 2019 because iwe wanga wasipo wanga wari kuSouth Africa kuti 2019 South Africa ndaienda ndichidzoka mhuri yangu itori kuno kwamakonivo saka ndaienda ndichidzoka. Saka ugozoti pairi mwasei iwo makatanga kugara porini? 2017 awanga wakugara iwoti wakaona 2019 pachirimo 2019 but awanga wakugarapo ka 2017 angasitoa kugara pandakauya pavari iwo ndichivabvunza i2020 pandakavabvunza ndinozvani munda medu vakati but kana wanga wakurima ka it means kuti wakatanga kurima ede avanibva vatomboparima but iwe uruti ka ndakaona 2020 wachiparima vanga vasina kurima vatanga kuaka kuti vakuaka kicheni yavo 2020 ndopandakaona ndauya ndikati imba iri kwakapamira pandiyani ndichibvunza kumudzimai wangu kati imba iri kwakapamira ndiyani andaya mai Mukuchu ndobva ndaenda kwavari ndikati pamunda pamuri kuaka ndepedu. Alright, information yatatoda ndainzwa taura itinzwe ari kuti munda ndewake. Inini changamire ndauya Maringeni. Taurisa Changamire inini ndauya Maringeni tsamba yekunzi ndakatora munda waZenzo. Saka mhinduro yangu ndeyekuti ina handina kutora munda waZenzo. Ndauya kuzopindura kudai.
makatanga kugarapo rini ndo zvamunofanira kutaura katinzo motaura kuti ndakatanga pagara gore rakati ndakapapuwa so kuti dare ritambire kachichemo chenu mai mukangoti inini mundandi wangu dare rinokubatsirai sei? Ndakapapiwa 2017 ndobva ndagara. Makapuwa nani? Na waShabani. Shabani. Shabani ihama yauyu here kana kuti nyanga iri? Ihama yake. Ndiakakupa 2017. Ndobva ndagara. Ndobva ndatanga kudyara miti. Imwe ikafa imwe ikadzurwa ndisazoti idzurwa nani chingodiridza ndichingosiya pakadaro. Ndapedza kudaro ndobva ndazokanya zvidhina. That was 2021 pandakakanya oven nezvidhina chiva taipisa yobva yagara futi. 2022 ndobva ndawaka kitchen ne bedroom richingotanga kukwira kudai varatarisira halfway nekuda kwekuti maresources anga aimashoma ndani nevana vangu vachienda kuchikoro. 2023 hanzvadzi yangu ichibva yandebva inogarapo ibva yaisa garden. Takatomboparima asi hapana kunyatsoita zvirimwa nekuti vanhu vaingosairira mombe paopen pasina kuvhatiziwa nefenzi. Saka gore rino ndo rakauya vachitanzi pamunda pedu. Saka ndikakadzikawo ndikavati imimi handei kuna vaiva tinotaure nyaya yacho tiinzwisise. Hawana wakati enda iwewe unotaure navo. Saka zvakandipa gahadzo kuti kana zvakadaro tinoenda ndichiti chii. Wachibva tagara iwe wakangonyarara. Pandazoenda kuti machita ari kukupa ishe wagare. Pandazoenda kuti ndinoisirwa fenzi ndiri kuti ndoda kuti ndirime pamunda apa zviri kundinetsa kuti ndii. Munhu akaipa pamusoro pacho bvatanzi muri kupega fenzi mweya mangu. Ndikati semapegera andakaitwa ndo panofanira kuya nefenzi yangu. Asi kana mati henyu munoda kuti ndipega hazvina mhosva. Ini ndakudini ndoisudurutsa fenzi yangu pamuri kuda. Tibva tangopima iwe wachibva wauya ndakatogara pamba ipapo. Wachibva watonditi maswera sei taswera kuti maswera havana zvavakambotaura wachibva watoenda. Ndobva ndazoona kwauya tsamba irobva kwasabhuku. Tsamba iyi yaitaura kuti ndiri kuwakira murwizi. Saka ndakabva ndashaya kuti zviri kukonekitana papi zvinhu zvacho. Yadaro ndo pandakazotambidzwawo tsamba yekuti ndikudiwa kudarira mama. Saka ndauya nhasi. Iyo nyaya iyo mazini. Ndinofungidzira kuti paita mbowe iri pakati Shabani nekupa munhu aifanira kunge ari papatsanura kuti munda wakapa aiutora kupa munda wayo. Tinodzoka kuenda kumashure uku. Munhu awaka sekutaura kwaari kuita 2017 achizotanga hake kuwaka 2021 kusvika nhasi uno 2024 atowaka misha adi zvese zvaitwa ende so forth. From 2017 paauya kugara kusvika izvozvizvi automatically atopfuura makore anotarisirwa kuti kana adai aibviswa aifanira kunge akabviswa nguva yakati. Saka kuti Shabani auye kune kurungopedza nguva pasina chikonzero. Vari kuti munda wangu ndakaona pati ndatorerwa munda makore avo ari kutaura ndandi kuchibhekisa wangu wachiteerera pamwe ndinokafunganidza
masabhuku atinoitawo kune vamwe wedu vari kuchubheki kumamusha kwedu asi vanenge vachiteya pamba pavo maiteera here zvenguva yese imuri kuchubheki kuteya ndaitoya pagore gera ndaitowe avo vari kuti vakati 2017 ini pandakatanga kuona kuti paita munhu 2020 ndaona paita ovhonera vandabvunza itanchiteya mutori nemazite ekuteerera pamba pecho sabhuku ari pano katachitobhadhara kuna ishe churu sabhuku churu waiteera kumba kwako kwaunogara noti kumunda hakusi kumunda kuti maresettlement mumunda mumusha kwete kumusha but kwangu ine minda because we are talking of 2017 and iwe wanga wari kuSouth Africa murunza pandutanye kuti 2017 yotakapiwa nashabhani 2017 2017 hapana chanchiripo chandaona panchiri kuitwa ndii ini pandazona panchiri kuitwa ndopandakana hovhoni ndopandakabvunza kutanga pahovhoni 2020 ndobva tagara vasitanga kwaka 2021 tichitaurirana zvaizvo kuti taenda chindovabvunza ende handakaenda kamwe ndakandofura katatu even vasabhuku ndakavataurira vana sekuru vanasekumadziva kuti vabuda nashefu bandoi vatoripo padare panapa vanozviziva sechitotaura sekunyaya zvaapakati iwo ingoti hatichazotaura shabai ndichazotaura ndinotaura isusu kuti urikuta kuti iwo wakaenda kuSouth Africa 2013 kusvika 2024 ndakadzoka 2020 asi ndaisidzoka 2020 from 2013 to 2020 ndaiuya pagore ndakarora 2007 ende mudzimai wangu atori ndovari kuti iwewe uri kuti munda wababa wako handi baba wako akasheka rini ndakasheka 93 mai ndakapesa sheka 93 saka akanga achiona pamusha penyu ndiani taitogara pamusha ipapo wanga uri South Africa nguva yanga uri South Africa papani mudzimai wangu newani mudzimai wangu newani shaka pawaiuya iwe uya kuti ndakapawana 2017 pandaiuya ini ndaiuya kapangori pari pasina chinhu chiripo kabhati patengeswa kamunhu anenge akutofamba-famba panoonekwa kuti right pane activity iri kuitwa ndopandoti ini pandakazoziva kuti ndiani ndimona zvaita avo vapiwa nashabhani handina kuziva kuti ndakapiwa ndiani indaitsvaga kuti ndiani handii shabhani ndomubvunza ndiani anga asingatauri kusvika ndazotsvaga kuzi ndazoziva manje kuti ndiavo shabhani chii chavo shabhani hatina kukama munemi village shabhani munemi village asi ndinakukama shabhani munemi village shabhani ndisabhuku ndichi panguva yanga ari sabhuku makoni indiwa sabhuku chiunye wasabhuku chiunye saka shabhani anga ari sabhuku panguva iyo saka anga iri kodzero yekuona kuti parapa ndo basa remasabhuku kuona kuti pagarisa pasingarimi kamambo chokwadi zvautaura zvokuti nemakore avakanga vachiuya 2013 yaakaenda uko apa ranga ringori sango risina rokushandisa saka sabhuku akaona zvakakodzera kuti haipaiswe munhu kuti nzvimbo haigone kugara kuti uri munda wenyu waifanira kunge uchirimwa saka pasisiri penyu ngekuti saka maiuya uchienda kuSaudi uchidzoka uchienda kuSaudi uchingosiya sango rakadaro muchirima kwamanga muchirima ndokwenyu apa pasisiri penyu pamusoro inini hapasi pasango sei ndichidaro mona pamunda uri pamhe pagadheni pamushanda pamberi kuchidai munda wedu wekuti handi tinotikarima apa torima tosiya apa torima padaiswani munda wedu atogara chitoti makore awangu asina kurimwa panguva inyaya patakashayikirwa isi takasati tiri 500 waitakamaguru nekwamaimbi mhuri aihomba ndobva izvozvo nhasi kuti zvausina chigara pamusha pana tatsiziva pamusha minda iyo ndofuka sabhuku chihuru avo vachiuya kuti vada vandogara pamusha vakatomupa kumbira vakarambirwa kunzi hazviiti pamunda pane vana sabhuku kamba nanasekuru ivo anasekuru achotori pana nasekuru madziva nasekuru bhenadi sekufadhi madziva achiwesa vari pani sabhuku kamba vari vanotozviziva vataita nyaya vaitomboidedzera vaidedza chabhani vachoti uya asingauyi sekudedza vakadedza vakasara achinyarara kuti makore afamba achiramba achingofamba aita zvekuti havasi kuda kutaura nesu zvingade kupedza nguva nenyaya isina pamunda ndepake uyu akawaka agarapo akudza mhuri kubva 2017 kusvika izvozvizvi taakutosvika more than almost 10 years
achiparima, nekuti vanhu vazhinji vanhu vakaenda kunana South Africa, vanhu vazhinji vaisada minda. Time yeminda iyoyo ma2013 2020 vanhu vazhinji vakanga vasingadi minda. Minda ichitorwa vachitaura ivo kuti ndezve-MDC muchatorerwa MDC yakutonga muchatorerwa muchadii. Vanhu vazhinji time iyo ndo spirit yakanga iine vanhu vasingadi. Saka vanhu vakuona value yeland izvozvi pagara umwe munhu wakupachiwa. Hatingandoti munhu agarapo, nekuti mutemo unotaura kuti kana tichimubvisa anofanira kutsvagirwa pekundogara. Ndava makore agarapo apfuura 3, 4, 5 years. Mambo inyaya ndikuti amweni ndikuti inini handina kuenda South Africa zvachose, ndanditone mhuri kuno ndandichiya pagorani. Asi nyenguva yekuti Shabhani haasi yeSABC ine nzvimbo yatubiya kutakainzwa muchinda. Tiri kutaura kuti ungadai wakakomplena asati awaka, but awaka atokudza mhuri ipapo, ari panzvimbo ipapo. Nhasi toenda tondomuputsira musha tomuisa ku indakakomplena asati awaka. Vaisauya pawedenaisha vanga vasitowavaka, kubva patakatanga kutaura vanga vasitowavaka, vazovaka 2021 vachitotaura nasimbe pawakakomplena pa ini ndakataura nawo direct, ndikataura naisha SABC ndakayakanga nditani pamunda iye vanasekuru madziva kuSABC kamba ndio mwe wacho vatori vanasekuru kwandiri vatori vese muchaipa. Right, dare rinotaura kuti awa endai ndogare pamunda penyu. Hapana anouya achikudhisturba ipapo. Mawaka, mamhuri, musha zvese. Saka ndikakubvisa ipapo it means kuti ndofanira kukutsvagirai kundokuwakirai musha. Neyo unozvigona here kuti undovakire musha towotsvagirwa pa? Unozvigona kundovakira musha? Handizvigona asi muza right, tapedza pamusha penyu. Hapana anouya achikubvisai ipapo. Tinotenda mambo wangu. Okay. Chisimuka hemenda. Hapana anobhadhara vamwe maposta.